Murwi wehondo yerusununguko, Veteran Patrick Sibanda, ashaika mushure mekutambudzika nechirwere chediabetes. Ndisati ndapinda mumashoko anoratidza kuti vanhu munyika yeZimbabwe panguva ino vari kushungurudzika, vari kubatikana, vari kurwadziwa nekutsakatika kuri kuita varwi vehondo yerusununguko munyika yeZimbabwe. Ndisati ndapinda muzvizere nemashoko anosiririsa ari kubata chizvarwa chese chemunyika yeZimbabwe, ndipo paya pandokuti ibva walaika, wosubscribe, woturn on the bell icon. Tipinda munhau zvizere. ZimEye yauya ikapenengura nhau iyi ichiti veteran of Zimbabwe's liberation struggle Patrick Sibanda has passed away in Masvingo. Relatives said Sibanda breathed his last at Masvingo Provincial Hospital on Thursday after a prolonged fight with diabetes. His family confirmed the news later in the day, describing his death as a painful loss to both the community and those who shared in his liberation journey. Zvichibva pakutsakatika kwaita this war veteran Sibanda, zvinatso kuratidza kuti vanhu vari kubatikana, vanhu vari kurwadziwa nekufa kuri kuita mawar veterans, nokuda kwokuona kuti chinangwa chavakarwira hondo kuti nyika isununguke havasi kana kumbochiona. Tinoona izvi nemacomment section, vari kuona kuti vanhu vanopinda vachiti, "Only two war veterans left." Ndo comment yavo yakaiswa nemumwe. Mumwe anopindawo achiti, "Rusununguko rwupi rwavakarwa?" Ndemumwewo zvekare anopinda achiti, "Vakarwira mahara, hapana rusununguko muZimbabwe." Tichitarisa pamhinduro idzi dzapiwa nevanhu, zvinonyatso kubuda pachena kuti vanhu havasi kufara aiwa nezviri kuitika munyika yeZimbabwe, kunyanya government iripo panguva ino, muchionekwa kunzi everything has collapsed. Vanhu vari kubatikana, vari kushungurudzika pamusana pekufa kuri kuita vakarwa hondo yerusununguko, pamwe chete nesituation iripo munyika yeZimbabwe. Tiudzei mafungiro enyu, mati kudii pamusoro penhau iyi? Pindai mucomment section medu, mutiudze mafungiro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike, pamwe chete nekuturn on the bell icon.